War veterans panguva inoyi vakuzobuda vakataura pachena vakati we are now ready for the war. Vava ready aiwa netoppling yatiri kuona kuti yakamboitika nemaevents akamboitika aiwa makore apfuura kunana 2017 uko. Panguva inoyi vakomana ndozvava kutaura manje. We never know kuti vakomana vari kufinanza mawo veterans ava vana Blessed Keza ndivanani, hatisi kuzviziva, ende nekuti vanhu vari kupusha this move hatisi kana kutombozviziva. Saka ndapinda mashoko atiri kuona kuti vakomana vana Arageza panguva ino vari kuenda mathreats vari kunyatsokufadza macitizens enyika yeZimbabwe vachiti aiwa ndozvatatikamirira izvi. Saka ndapinda mashoko amudanyorwa pana blog subscribe like on the bell kuti mudapenda pake mudanyora chiti it must be clear to ED it is thieves that if push comes to shove we are ready for a battle against them. As war veterans, we have our own ways to deal with you. Weapons are not a big deal to us. If you think you are the commander-in-chief, you are mistaken, and to hell with you. Mashoko atiri kuona kuti ari very strong. Mashoko vocabulary yashandiswa apa na Blessed Arageza aiwa inyatsokuratidza kuti iri very powerful. Ari uya panapa achitaura kuti aiwa kana muti nyika ichizviona as the commander in chief, ari uya achiti aiwa he is mistaken. Noda kuti hatisi kuziva kuti vakomana ava vari kubhesa nei ende vari kutemba nei, ende ammunition yavanayo nebhesi ravanaro harisi kana kuzikanwa kuti vari kumbotemba nei kuti vauya vataura mashoko ashamisa vanhu zvakadai. So mashoko atiri kuona panapa maveterans panguva inoyi pavari kuti aiwa we are now ready kuti anytime the battle we can fight against vakomana mathieves ari surrounding mutungamiri wenyika vakaita sana Wikino Chivhaya. Vatikona panguva inoyi ndo vari kukonzeresa kuti aiwa macitizens munyika yeZimbabwe manyatsokuona kuti munyika mune mari, but mari iyi iri kungoitwa matenders, vakomana vachinotenga maluxurious vehicles, mansions and the likes vachienda kumavacations outside the country, but the economy nemashops achivhara. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bvina comment section medu, subscribe or like, chinotomba bell icon.